Tsikeo. Sigai. Gerere papa. Gerere zvenyu. Mamuka. Tamuka seiko. Tamuka hedu. Ko baba vaita seko nhasi vanenge vasina kuti vangu vasina kutaura kuti vari kubuda ka. Vazongoita emergency vakabuda. Alright. Hai. Zvakatioma nayo. Ndangoti hangu ndatongovafunga ipapo ndangoti rega ndisvike kuno. Hamuna kuona vachipfuura nekusaidhi kwenyuko? Aiwa, mabhuku emwana. Mabhuku emwana, vana vechikoro zvenhai. Yo. Zvari kundofura mwana. Ngabva madaro here nhai imi. Vanonzi vari kuzama zviri kunetsa. Vachagona inguva wadiki. Akuita kunge makayabva marorana asinganyatsogona chikoro neanisingagoni. Aiwa, kana inini Panotaunge pasikunyasogarira zvakare. Hapasipita? Radzoka garai zvenyaya. Aiwa, garai zvenyu. Alright, hai. Makabva maita kunge muri kunditya here. Aiwa, kana zvedu. Kana. Hai, zvakaoma kana. Munoziva kuti chii? Hameno zvinongoitikawo pandiri naimi. Kuti noita kunge ndichabetraya shamwari yangu iyoyi. Pachii? Kana rufu chero ndinoisa munhu parufu ino. Kana kuuraya munhu ndinouraya. Muri kureva ikwapo? Ndiri kunonzwa kunge kuchivaiso. Makakwana? Kukwana chipo? Kuchiva chamunochera kuchiwana chipo. Izvo zva mwana murume wangu achibuda kwakusara muchiya panapa. Hamuna kumuona imi? Tiri kuda kutaurana zvakanaka. Tiri kutaura zvakanaka asi handingateereri zvinhu zvakadai. Munoziva here kuti zvinoitika zvekuti munokwanisa kunge makatorwa nemunhu asi soulmate wenyu, indirini soulmate yenyu. Mazviona kupi? Mazviziva baba yemukwanemi. Ndikoti tundebvu chochocho. Makakwana mimi. Mirai nditaure. Pese pandinotaura nemi ndinonzwa hameno zvandinonzwa so. Madhimoni anenge achikuitai so. Munonzwa so chinyi? Munhu ane murume. Munonzwa so chinyi? Mukadzi dzenyu dzirimo? Please subscribe, like, comment and share. Never miss a video from us. Thank you. Zvamunonyazoziva kuti murume wenyu ndindinomupinza madhiri emari. Ndini ini kuti mudye pamba pano. Ndini ndinoita kuti mudye. Saka mhinduro dzenyu ngadzive dzakaita zvakanaka. Handingotizve zvandine murume. Nyaya yenyu kwayakuenda kusisiriko. Ndozvandandi kungotaurawo hangu. Aiwa, saka imi munoti ndinokubatsirai mahara here pamba pano. Makashaya marendi, ndinokupai rendi. Makaita sezvamunoita, ndinokupai. So, muri kuti asi handiti muna kundibatsira shamwari yenyu here? Muchabatsira shamwari yenyu? Muuye kumba kwangu na 3 munongotsvaga zvekutaura mubva mauya kumba kwangu. Muromo unovharwa kudai. Paranza hapana chaanofasi. Chiswedera padhuze. Ndauye ndeke. Right.